vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchandiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Dambudziko randiunza pano mukoma nderekuti ndiri munhu uya wekuti nini ndine shanje, and I can see kuti this spirit of jealousness, it is now leading into the spirit of poverty. Why ndadaro mukoma? It is because dai madhamu vangu vakatoendawo kuisland, but nekuda kwekuti ndine shanje, kana vakatongotaura nezvanyaya iyoyo ndinototanga kutopopota kutogumbuka, because ndinotanga kucalculata kuti saka munhu uyu kana kuri kunzi akaenda kuisland maybe for 1 year kana kuti 2 years ariko ari ega ikoko, hapana here umwe musi paanozomboita mamwe madhiri akazotanga kudanana nevamwe varume ikoko. Madhamu vangu vatori nemafriends avo 4 vakatoenda ikoko kuisland, saka vanotongogara vachitongofonerwa nemafriends avo kuti wadii waita wauya kunoku, and the friends have been willing to help. Chava kundirwadza nawo ndechekuti kana ivo madhamu vakutongogara vachitongopopota nekuda kwekuti shamwari dzedu dzose dzakapera kuenda kuisland, because ava vakaenda taiti anenge aenda pasina kana nguva tobva tabatsirana, then murume obva atevera. That was the plan. Saka madhamu vakazoti yava nguva yavo, ndikabva ndangotanga kungovapa masily excuses. Vaya vakabva vazotidzosera mari dzedu. Mari iyo yemukoma yakangoti ichingouya, ndikabva ndatonotenga motikari kuWeBuy Cars without the knowledge of my wife. Akazotongoti achibva kubasa, she then found out kuti in the garage there was a new car. Vakarwadziwa madhamu vakabva vatanga kuchema, vakabva vati mune shuwa kuti mungasvika pakukoshesa kutenga motikari yeti tiine mukana wekuti tinge tichiendawo kumhiri kwemakungwa. But mukoma ndakatongoramba ndakanyarara, because ndakatongozviziva kutoti ndainge ndatohwina game yacho. But nyaya yavapo ndiyo yomukoma yekuti now I can see kuti South Africa iri kupera, but at the same time handidi kuti ndinge ndichipesana nemudzimai wangu, because ivo vakamboti chiitaika kuti munge muchienda kuna Poland. Kana maenda ikoko then inini ndobva ndaenda kuisland, tinenge tichingoona kuti tinenge tichizozvifambisa sei. If it is possible maybe munenge muchiuya, kana kuti ininiwo ndinenge ndichiuya tozongozviona tava ikoko, sezvo muchiti hamudi kuti umwe ange achizosara ari kunoku kuAfrica mumwe aenda kumhiri kwemakungwa. So mukomanashi, this spirit of jealousness, it is now leading into poverty. That one I can see. Ndirudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira kuti ndinge ndichizovawo murume wekuti handina dzimwe shanje dzedze dzekuti dzinozototikanganisira kuti tinge tichizoumbawo future yakanaka for vana vedu. Uye zvekare chimwe chinoitika ndechekuti madhamu dzimwe nguva ndinotombovarambidza kuenda kubasa kana kutofonera murungu wavo ndichitomutuka, because ndinenge ndichida kuti uko kwavanenge vachishanda madhamu vange vachitodzingwa. I have done this countless times mukoma, when madhamu pose pavanenge vawana basa ndikaona sekunge vanenge vachishanda nevarume vakawanda, then ndinotongoita metsi dzekuti madhamu vange vachitongodzingwa basa. Please ndibatsireiwo kune avo vachanditi une brain dzakadhakwa dzechinyakare. I feel as if zvitongori mandiri. Ndichitoremember kuti last year madam pane pamwe pandakambovati vange vachienda kumusha, then inini ndobva ndasara ndiri kunoku kuSouth Africa, but it was my plan. I thought kuti I was going to catch a red-handed. Vakangoti vachingonopinda mubhazi neniwo mukoma ndichihaikawo matrack. Madam vakati vachisvika sanhasi, iniwo mangwana ndichisvika, ndokubva ndambohwanda ndiri kwamukoma. Ndakazonova madam, ende mufunge zvenyu ndakatoita zvokutokwira ndikatoenda kwavo mukoma, ndikatombonohwanda muzvikwenzi until dzava kumapast 10, ndopandakazobudikira ndikabva ndazotosangana navatezvara vangu havana kana kumbondiziva sezvo vainge vakadhakwa. Ndakanyahwaira ndichipinda payard mukoma, ndokubva ndaenda kuroom kwamadam. Ndakamira for almost 2 hours ndichingoteerera chete ndichifungidzira kuti maybe madam ndichavanzwa vakutaura neumwe munhu pafoni.
pandakazopotsa ndatsika chiva ndakaita noise, madhamu vakabva vavhura curtain ndokubva vandiona vakaseka zvavo ndokubva vazondivhurira mukoma. Kana vanatezvara havana kutozviziva kutoti ndainge ndakasvikapo usiku. Mangwana acho makuseniseni ndakamukira makuseniseni ndokubva ndabuda zvangu, kwainge kuri kuma4 ndikazodzoka kuma8 mukoma. So ndiyo confession yangu iyi yandiinayo. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. How do I chase away this spirit of jealousy? Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ko zvamuri kuzvishandisa naye mukoma, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hey, pakaipa regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Iniwo ndine umwe mukadzi uyo wandiri kufambidzana naye, ini hangu hazvindifadzi. It is just my secret. Ndoshayawo kuti ndingamutsiurawo sei. It's like pose paanouya kusleep over kumba kwangu anenge achida kutondimoshera. Mukomana achidai kwanga kuri kunzi ndakatora mapictures musi wandakabva kunotenga magroceries angu. Naizvezvi kana ndikazofamba ndichikutorerai mapictures item by item ndichitaura kudai so mukoma, last weekend iyo ainge ari kumba kwangu. Mukoma ndakabhoyekana chaizvo, ndakangobuda sezvo kwainge kuchipisa. Iye akabva ati ainge achida kugeza, ndokubva ndazobuda paya ndichida kuenda kunotenga drink. Mukoma ndakasiya munhu achigeza. Pandakadzoka ndakati ndichienda kutoilet kunorasa mvura, ndakaita sekunge ndichafenta mushure mekunge ndaona kuti satiscan iyo yandainge ndasiya yakazara, yainge ichiri brand new mukoma, never been used, yainge yatova muhafu mukoma. Kuda kutonosvika pakota ndakaridza zitsamwa mukoma, ndokubva ndazodzokera kuroom ndikamubvunza kuti ko iwe, ko satiscan yanga yakazara yaenda kupi? Akabva anditi ndagezazve. Mukoma nashe, pamba pandinogara hatina tabu, munhu unotoita zvekutogeza mubhaketi. But zvinhu zvekuti zvakandinetsa kuti satiscan yakawanda kudaro, munhu ungashandisa satiscan half mukoma half, ende zvinhu zvakandibhohwa. Ndakazongonyepedzera hangu sekunge ndisina kubhohekana sezvo ndainge ndichida kurova zvinhu, but usiku hwose ndainge ndichingoridza tsamwa ndichingoti munhu uyu haana kana budget, kushaya kuziva kuti anoti kana akauya kumba here anobva akamura zvinhu. It is just that semunhu wako waunenge uchidanana naye hazviite kuti unge uchizomusecha, but dzimwe pfungwa dzinotomboti dai munhu uyu ukaita uchimusecha, because why is it kuti munhu akauya kumba kwangu musi weFriday achizonodzokera musi weSaturday usiku kana kuti Sunday kuma3 mukoma nashi chikafu mumba unotoona kutoti chinotosara chakatozuzika. Kunyangwe akabika unyatsokuona kuti munhu uyu haana kana budget, ane ruoko rwuya runonyima. Kunyangwe akabika zvakawanda zvinengei haumbofi wakaguta mukoma. So handizivi kuti munhu uyu ndoita sei naye. Ndomuudza here kuti iye kana ava kuuya kumba kwangu for my sleep over like weekend iyi anofanira kutoti ange achizotouyawo kumba kwangu sezvo tanangana nemonth end. Zviri nani I think kuti ange achingoya nekabhegi aine mafuta ake ekuzora nemasatiskin ake, because ava kutondiita off budget, because kumusha uko ndine kaproject kangu ako kandiri kuda kuita, saka I am saving money like no man's business. The last thing that I wanted was someone uyo anozoya achindimoshera. Mufunge zvenyu ndichizosarudza kudanana navo amai ava, ndainge ndatovanzwira tsitsi nekuda kwezera ravo, because iye mukadzi uyu she is older than I am ne3 years, but ndinotoona kutoti vanotoita sekunge chanana chiama 2000 chekuti chinobhagurira zisatiskin rose hafu chigubhu mubhaketi, kushaya kuziva kuti munhu anenge avhunduka here satiskin. Ko ingawani kana ndikaenda kumba kwake satiskin ndinoona kuti dzinenge dziriko. Vanhu ava vanenge vaine mastrong rural backgrounds, iloss
and I regret because pandakaenda kumba kwake ndakafa nekuseka mukoma because pandakamuti ndikuda kugeza ndipo apo paakabva achizondipa chimwe chigubhu chemaki ndo mainge muine satiskin yacho mukoma zviriko here izvozvo. So right now ndikuda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo ipapo kuti munhu uyu ndomuudza here kuti pose paanouya kumba kwangu anofanira kuti ange achizouya nesipo dzake because izvi zvekuti munhu akangoshandisa satiskin ka1 nemadhuriro acho ainoita ndotozviziva kutoti munhu uyu akangouya kumba kwangu chete ka1 ndinofanira kutoti ndige ndichizotosara ndichitotenga satiskin. Things are very expensive. If you are a woman, it does not mean kuti kana wauya kumba kwemunhu for a sleep over unofanira kuti unge uchizoshandisa sipo dzake. Handisi hotel kaini yekuti inokupa zvinhu zvekuti unoshandisa kana wava kuda kunogeza. Kushaya kunyara munhu anototora bhodhoro rangu reNivea apa inenge yakanzi Cool Kick for Men. Munhu unotoona achitozora Nivea iyoyo nemadhuriro ainoita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu ndo hunhu hwavo vacho avo vamunenge muchifambira muchitoti ndikuenda kusleep over. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava. Hanzi ndomuudza here kuti pose paanouya kumba kwangu anofanira kuti anga achiuya nesipo dzake nemafuta ake ekuzora. Hanzi inini handisi hotel yekuti kana ukaenda kunorara ikoko unowana mafuta uye zvekare nesipo dzekugezesa pakaipa. Hanzi ndinotombofunga kuda kumusecha each and every time paanenge ava kudzokera kumba kwake kuti ndinge ndichiona kuti munhu uyu haasi kukamura here hupfu hwangu, mafuta angu, masatiskin angu neshuga dzangu achienda nadzo kumba kwake. Zvakangoma hazvo vedu. Ndikidza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma Nash yakamira sekudai so. Ndine friend yangu uyo atova nemakore achingopenga chete. Zvakaitika mukoma kuti friend yangu uyo ange achizopenga kubva ipapo paakachata achizoenda kuhoneymoon. Akangoti achingodzoka kumusha ikabva yatova hiriri. And what made me to be happy is that akazoenda akanopenga ava kumusha kwavo mukoma. Saka vanhu vazhinji vanotongofungidzira kuti pane hama dzake dzisina kufadzwa nazvo sezvo ainge ari iye the first one to get married and to have a wedding in the family. So mukomana zvakaitika ndezvekudai so zvisingazivikanwe nemurume wake nehama dzake uye zvekare neshamwari nehama dzangu as well. Inini naye we were like the best of best friends. Ndiye uyo akabva azonditumidzira mari because kuchechi kwedu kune umwe mukomana uyo ane chisaluni chake, saka anoitawo zvekugadzira iwawawa mawivi whatever that you want. Saka ainge achidawo a Brazilian yainge iri affordable. I then spoke with the guy, then the guy told me the prices. Akava ati chinongodhura chete immaterial, as for the labor you know kuti I'm not that expensive. We then negotiated with the guy mukoma, saka akabva azonditumidzira mari. Akaita zvekunditumidzira mari straight from Zim, then ndikabva ndanotora mari iyaya. After I had gotten the money, ndipo apo pandakabva ndachizopa mufesi uyauya akabva azogadzira weave iyaya. Mushure mekunge agadzira weave iya, ini handina kuzoitumidzira kuZimbabwe same time, no, I kept it. Ndikabva ndazoudza friend yangu kuti ndainge ndichida kuzouya nayo because mazuva angu ekuti ndinge ndichienda kumusha they were fast approaching. So zvandakaita in the meantime was that weave iyi ndaiva nevamwe madzimai vandaiwirirana navo, izvozvi zvekuti tinenge tichingojoinawo kama group sema-single ladies uchida kutsvakawo zvinokwanisa kukubatsira so that ungochikwanisa kuzowanawo munhu anenge achida kuzokuroora. So what I did was that ndakabva ndachizotumidzira madzimai vaya weave iya because ndakatovaudza ndikatovati ndainge ndine imwe friend yangu
uyo wandainge ndichida kuti ndinge ndichizomugadzira, because I felt like she did not deserve to get married, because ainge akamboita musikanzwa kubva tichiri kuchikoro. Namadzimai vaya taiwirirana kani vaitovawo nezvimwe zvavaimbopota vachikumbirawo kwandiri semunhu ainge achinyengerera kuti ndinge ndichibetserwa ndikwanisewo kuwana murume wangu, because honestly speaking I was very jealous of my friend. I wanted the life that she was about to have. Saka vakanogadzira wivhi iya vakatondiudza kutoti wivhi iyi kana shamwari yangu kana ainge achazongoipfeka chete, she was going to lose her mind, but she then adjusted. Vakabva vati no, kuti ange achizopenga pamuchato hazviite, ndichakugadzirira zvinhu zvako kuitira kuti apo paanozoenda kuhama dzake, kana akangonogara kuhama dzake for about 3 days or more than, anotozotanga kutopenga ariko ikoko. So mukomanashi ndakabva ndavapa mari, vakabva vatumidzira wivhi iya yandikatoenda ndikatonoitora kupepu zvangu. Mushure mekunge ndatora wivhi iya yamukoma, ndipo apo pavakazonditi you know what, wivhi iyoyo hausi kufanira kuti unge uchienda kunomupa direct, nekuti zvimwe kuda minamato iyi inokwanisa kusazoshanda, saka iwewo kana uchikwanisa chitumidzira wivhi iyi. Ndakabva ndataura nefriend yangu ndikabva ndati you know what sha, murungu aramba kundipa off apa I was supposed to come back home. My friend akabva anditi sha achinditumidzira wivhi iyaya because ma1. I then sent wivhi iyaya, ndakatoita zvekutobatisa nebhazi ikabva yaenda munhu ndokubva agamuchira wivhi iyaya. And ineniwo ndakabva ndazoteverawo the following week. We then started preparing for her big wedding. Aiwa kani mukomanashi takafara. It was such an amazing thing. After that vakaenda kuhoneymoon kwavo vakadzoka, ndipo apo paakazoenda kuhama dzake akati ariko ikoko ndakazofonirwa naamai vake. Vainge vachichema kani vachingoti Tracy, not my real name. Tracy mwanangu, shamwari yako kunoko arwara. Why is it Mwari vandirova neshamu inorwadza kudai? Tracy kani uya kuno, shamwari yako arwara. I then returned back to Zim. Mukomanashi ndakati ndichinomutarisa ndikaona kuti my friend was not okay. Rainge ratongova zibenzi, rainge rakatosungwa nemazicheni, achingoridza mhere mukoma. Ndakangotiwo let us pray, ndokubva tanamata, but mwoyo wangu wakarwadza. But at the end of the day ndakazviudza kuti zvakangofanana, but chakangondirwadza mukoma pazvinhu izvi zvandakaita. Ndainge ndakanzi iye achizonotanga kunopenga, neniwo ndainge ndichazokwanisawo kuwana munhu anondida. But fast forward many years later mukoma ndichiri kungochinjaniswa navo varume ava. Apa namadzimai vaya we are no longer talking, because ndainge ndakangoseva mafone numbers avo mufone. So pane pandakazobirwa foni yangu, and that was the end of it. Ndakatomboti zvimwe kuda ndichangoonawo one day vanditextera, but she has never texted me again. And kwacho kwavainge vachitogara kuPretoria ikoko, andainge ndisingatombokuzivi sezvo tainge tingori vanhu avo vainge vakangosanganawo through social media. Saka ushamwari hwedu hwainge hungori hwepasocial media. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we.